Nemrimu era bongereza. Chakwa ndipamberi pangwa. Naijina. Konororwa kuva era bonga seko. Apa zvakatoitika. Todi manje. Vanoripa. Tatostanda. Yeruda kuidzura ii. Eh? Kuda inekwa kuda. Todi manje. Greden tito. Mochingoramba endirambere nokufana na rudo zvenyu. Tapasina zvekutoita. Patone wana. Manje vaira bonga vakasanga kurwa vese kiti dzikatanga kumarana. Marana. Munonakidzwa kwamacho. Amarwa amaro. Yei. Nengeriwe. Saka zvatoda kuzoita for last round handikatete. Tozongovhurira mvura straight. Ndaona kuti zvinoshanda. Oh. Eh, like Gina paninga akavhura. Alright. Tichitongo handito atavhura dumbu pakati. Eh. Gina achivhurira sekuti tiri patepi. Oto atavhura kudai. Ukazanzwa kuti vanhu chine takadai. Hone. Aninga achinyepa paka munhu yeyi. Aninga achinyepa. Paka matamba kadzinyepera ndiwa hwa. Sekuru vanga vasina dhori inodonha even tete pakanga ndisika vaigadzira imo sezvo izvinjidonha hamunoona sekuru achiri kwachigadzira zvinhu vava sadi gedziveona nevamochembere vese namamagaisei waya munokwadzwa muziso aiwa ramu ndokuti pamba pana baba ibakaitirendere muridzazororei muri raiti manga chairo vaiaugadzira ndiwe kwamai fadzi. Kwamai fadzi. Fadzi wekwani? Dadai. Kwamagai. Oh, kwamagai. Uri mwana wafadzi? Uh-uh. Kwamai fadzi. Eh. Ndevapa vadi. Sori murura wenyu ndomudherera kana kuti mufana. Lazi munozvatana wanhu uri kumba. Mambo zvicherechedza kana sitikongonzi tsitsiwe Mano, kata hako sweetheart. Inonesa phone yacho pamusoro pe background.